kulendi yamakaterera kudaiso panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nasi ndiri kuuya ndine nyaya ndangoti nditefenure ndichionesana nemi nyaya iri kupisa mumastreets iko zvinezvi, nyaya yekuti vaOppah Muchinguri havana kuzochingurwa, vakaignora. Inonzi blue tick kana kuti vakapiwa chinonzi chinyino look na Vice President Constantine Guveya Chiwenga nyika dzino. Pane nyaya dzavo vanava dzavari kunetsana kubva kudhara. Pane kuchinjana mashoko kumwe kwakatomboitika kumashure apo. Kunova iko kuchinjana kwemashoko kwekuti umwe aimba nemumwe but vakazorwadzisana kusvika pekupedzisira. Problem yakatanga kubva pakaendeswa dossier na Vice President Constantine Chiwenga. That dossier parakanopresentwa, but that dossier arina kusvika in a way yamuri kufunga yekuti pari kunzi vachiwenga kuti motovaona vakanyora vachakagara vakabata pen nepepa vachinyora dossier vati vamnangago oi dossier rine mapresenterwa rakaitwa, but dossier rainyozikanwa richinzi rakabva nekuna achiwenga. That's why tiri kungoiswa in a context yekuti vachiwenga ndo vakaita se vakanyora that dossier. Saka nyaya yanga ingoripo ndeyekuti Vice President is not happy nezvigananda nekuparadzwa kuri kuitwa nyika zvinhu chinchi, vanhu vachingoita vari kuita the likes of Anatagwirei anachivayo vachingoita zvese nenyika. Hazvisi kufadza izvozvo. Saka vari pakati pekusafara manje ndo pakuti ngatitaura neumwe wedu pakutora nyika kwatakaita takatora neumwe wedu izvi zvipana izvi zvanga zvisipo izvi. Ndipo vakabudisawo pakulist kwama-issues vari kudai vanava vari kudai so nyika iri kukanganisika because of zvese zviri kuitika izvi. You get the point? Ndo pakabva papindurwa dossier kanzi vanyora dossier vari childish, vanyora dossier vakazodai so vakadai so zvakadai, pakataura zvinhu zvakawanda. Pakanzi imimi futi hakuna zvemasuperheroes izvi zvekuti munofungidzira kuti pamwe imimi ndimi makatoita Operation Restore Legacy mega, ndimufungidzira kuti makaita kuya 2017 ndimanga muri zvibababa mega. Ndo maitikira zvakaitika zvinhu zvese. Saka vaOppah Muchinguri vakabva vatanga kubva vatorana neside retwendi raimba kuti 2013 ndeya emasoni varimo munhu imomo. It's like vaOppah Muchinguri vakangonojoina ana Daniel Garwe nechimwe chikwata ichi. Ndobva vasiyawo Chiwenga akazvimirira ega akangokula akanyarara. Ndo pakadzoseranwa mashoko. So ndisati ndasvika pane kuignorana kuri kuitika even nemapositions ari kuitika vamunangagwa vari kulive izvezvi. So but regedzai tingodzokera one step back kumashure. Pane nyaya yakaitika after zvese izvo zvopanga vari kunetsana. Zanu PF insiders said Chiwenga also came under attack from Zanu PF national chair Oppah Muchinguri, who told him they all went to war and their parties split at independence when he became a soldier and they went into government. Muchinguri told Chiwenga, a retired commander of the Zimbabwe Defense Forces, that there was nothing special about coming from the barracks. Zanu PF legal secretary Patrick Chinamasa reportedly told the vice president that his criticism of the land tenure implementation committee led by Tagwirei ignored the fact that president owns the land. Chiwenga ndo paakazouya akati it is understood, spoke briefly. He reportedly said, I've listened to all your presentations and I'm convinced that all of you support Rigananda. It's okay, I acknowledge it. But this information came from zimlive.com. Ndo vakomana vanenge vakanodzizvomora nyaya dzacho vanenge vanadzo dzese vachibva vatongoita se vangodzibudisa. But to be very honest, kwaitika zvinhu izvi kwakanga kusina macameras. I know kuti a lot of you guys munogara ndozati kune vamwe vanhu I don't know kuti huslolena kunetsa kuda kuyema kuita sei unonzwa akubvunza pane nyaya idzo dzemukati dzonzwa mwa kuti ndipeka video racho dai ranga riripo karanga dai rakangoiswa. But inyaya dzekuti dzinenge dzichiitika behind closed doors panenge panze majournalist haasi kubvumidzwa kupinda nemakamera. So I hope muchanyatsopa understand ipapo muri yeZimbabwe, because nyaya ndogara ndichineswa nevanhu vakadaro. I don't know kuti vanenge vanyatsobva nekupi, because dai zvese zvaiitika muZanu PF zvese zvairongwa zvaiiswa pakamera. I don't think kuti ameno kuti tingadai tiri izvezvi. I don't know kuti zvingadai zvinyatsori paposition ipi, but you have to understand kuti kune dzimwe nzvimbo dzingaita se
dzisingapinde makamera. Right, on the issue ndakanzwa andoziya ku Zanu PF andizive kuti vamwe vanhu kusupporta Zanu PF kunokupai kuti mudzungaire muite madzetsere madzongororo ameno I don't know, because umwe akataura nene zuro panapa achikomenta zvikanzi uri kunyeba Oppah Muchinguri anga asiri ku Heroes Acre, and I was like what, Oppah Muchinguri anga asiri kuchi, you know, kune vamwe vanhu vane mazinharo aya kuti atitizotaure newe futi nekuti apana nharo dzisina musoro dzekuti uri kunyatsoonesa video zvinhu zvichibuda, so we don't waste time navanhu vakadaro. Ndichapedzera ndakubloka zvangu vamwe pano munofunga kuti hazviitika, but it's possible, it's a topic for another day. So wana nyaya iri panapa muri yeZimbabwe, Mnangagwa ari kulive izvezvi annual leave yake yakatora, ndobva asiya mavice president maviri, vice president Kembo Mohadi navice president Chiwenga, retired general. Saka pakuenda kuningirikinuku zvekuningirikinuku anga akabata nyanga dzekuheroes iku paivigwa gamba raivigwa iri ndichiwenga, but ese mavice president ayaka vari maacting president vari kungochinjana vachitambidzana chimuti. Oppah Muchinguri ndokuignoiwa, because you know the funny thing ndechekuti munhu anoskipa iwewe achienda nomhorisa munhu ari paside newe. The funny thing ndonongori pekutanga munhu oskipa iwewe guys, maybe it's coincidence, I don't know, but imagine kuti munhu pauri ari kuona zero ononga pasina munhu obva anoskipa kunomhorisa munhu ari paside. Saka Oppah Muchinguri hazvina kumbata bho, ndobva atanga kuripota manje kunani kuna VP Mohadi kuti but muri kumuona onaiwo zviri kuitika izvi, munhu akundiignore kawe, ndopari kunetsa nyaya yacho yese papo. Mohadiwo zvake politically we all know kuti Mohadi munhu wokungoti he is loyal kuna Mnangagwa, especially even his political career anodependa na Mnangagwa. That's all. We don't have anything to add pane nyaya dzacho, but ndabva ndadzidza one thing, ukawanzwa munhu pabody language yake kuti wonaiwo, it simply means vanhu ava vane zvakawanda zvavanenge vachimbotaura about that person asipo, cause kazhinji zvakafanira kuti wondiita something yo kana kuti wonditsika konzoinda se ndobva ndakwenya munhu kuti wazviona. It simply means vane zvavanombo, it's like government yemawa yokuti vanhu vacho vese varimo vari kunyaya munhu asi tombori mupawa futi. It's funny right, tozonyatsotaura nezvayo, but tigedza tingogumira papa kuti Oppah Muchinguri akatadza kuchingurwa ndo nyaya irimbo. That's word in the street. Tichazodzoka tichinyatsoonesa dzimwe. Ndisati ndaenda zvangu muri yeZimbabwe toziva kuti nyaya dzakawanda hadzipere, tinogonoswera tiri panapa tichingopanana size kusvika kudoke, but zvakakosha kuti ndishandise mukana. Kune vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastud permits. Mazuva ano zviri easy, pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen, ndidzo dzega shasha vanokwanisa kuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana stud permit. Saka tiri kuti January gore zvaratanga, register company yako muSouth Africa usina work permit, ungori nepassport chete, uchangodzoka kubva kuholiday kudai kana ungasina kuenda, tanga gore uine zvinobatika, register company muSouth Africa. Hauna work permit haisi problemu, bata mukoma Owen chete nepassport iyo zvinotoita, garai mavabata, especially ukatotaura kuti unoda kuregister company wabva nekwaClient patone discount yaunogona kupiwa. Saka ndiri kuti batai, shandisai mukana, haikona kungonzwa kama adverts mahara wobva kuti saka pari kuita chi, vanhu vari kufane mari, vamwe vari kujuma matenda January uno, vamwe vari kuwana maningirikini masubcontracts zvakawanda zviri kusangana nevanhu veruzhinji because of vakaregister macompany. So what am I saying here, and what are you waiting for? Conduct education research on the numbers that are showing on the screen.